tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo, ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka, uye ndichivimba zvikuru sei kuti makagona kutamba kisimusi zvakanaka, makorokoto makagona kutamba saizvozvo. Uye ndinovimba kuti mukutamba kwamakaita kisimusi, muchisangana nehama neshamwari, makarangarirawo kusvitsa ruponeso nevamwe vehama dzenyu idzodzo, vanhu vamaisangana navo, nevanhu vamaingoonawo, uchivapa zvikuru sei bhuku reRhapsody. Haleluya. Pakisimusi tinopemberera kuzvarwa kwaIshe Jesu Muponesi. Vamwe vanopokana nenyaya iyoyo yokuti sei tichipemberera kuzvarwa kwaJesu musi uyu. Izvozvo hazvina kunyanya kukosha. Chakakosha ndechekuti tiri kupemberera kuzvarwa kwavo. Jesu wongu havana kuzvarwa musi wa25 zvita, asi ndozuva ratakasarudza rokuti tipemberere kuzvarwa kwavo. Saka hapana chakaipa ipapo. Tinopemberera kuzvarwa kwevanhu, tinopembererawo kuzvarwa kwaIshe Jesu. Inguva yatinenge tawana yokuti tirangaridze nyika, tichirangaridza pasi rose kuti kuna mambo vakazvarwa. Zuva iroro rekisimusi izuva rakabatsira kuti vanhu pasi rose vazive kuti kuna Jesu Muponesi. Saka izuva rakakosha. Sevatsvene vaMwari tinofanira kuramba tichingopemberera kuzvarwa kwaJesu pazuva iroro, nokuti patinoramba tichiita saizvozvo, zita raJesu rinenge richikurumbira. Mukatarira kurwiswa kunoitwa zuva iroro nevanhu vasingadi kunzwa nezvaJesu, ndo pamunozonzwisisa kuti zuva iroro rakakosha, kuti Satani anotoona kukosha kwa, saka anotoshereketa chitsvaka kuti aridzimure, ribve, risanzi kisimusi. Anotsvaka kuti ngaringotumidzwa kunzi zororo, haadi kuti rinzi izuva rekisimusi, izuva ratinorangarira kuzvarwa nekupemberera kuzvarwa kwaJesu Muponesi. Zita rangu ndoitwa Brighton, ndichitamba mufudzi wenyu pamhepo, ndichitenda mufudzi Kristu zvikuru nokuda kwezvidzidzo zveRhapsody zvavanotitumira zuva rimwe nerimwe. Hatina zuva ratinoshayiwa chidzidzo cheshoko raMwari kuburikidza neRhapsody. Bhaibheri rinotidzidzisa kuti shoko raMwari ndokudya kwemweya womunhu, ndokudya kwemunhu. Munhu haangararami nechingwa chete, asi neshoko rimwe nerimwe rinobuda muromo maJehovha. Saka zvakakosha kuti ugare uchiwana shoko irori, nokuti ndokudya kwako. Ukanyimwa shoko iri hauna kusiyana nomunhu wanyimwa zvokudya. Haleluya. Toda kuti tipinde zvekare mune zvidzidzo zvimwe zvatakapiwa musvondo rapfuura iro iri, tichipiwa namufudzi Chris muRhapsody senguva yose. Asi nhasi ndichabata zvidzidzo zvitatu panguva imwe chete, nokuti mufudzi Chris vane zvidzidzo zvitatu zvavakapa, vachitsanangura zvinhu zvitatu zvatakawaniswa nokuuya kwakaita Muponesi Jesu. Haleluya. Saka vanotaura vachiti Ishe Jesu vane zvinhu zvavakatiunzira. Ndosaka tichipemberera kuzvarwa kwavo, ndosaka tichipemberera
pazuva rekisimusi. Kwanzi Ishe Jesu vane zvinhu zvavakatiunzira. Zvinhu zvacho zvitatu zvakakosha zvikuru. Mutsvene mumwe nemumwe anofanira kuzvinzwisisa agozvishandisa pakurarama kwake. Haleluya. Zvikuru sei panguva ino yatiri kupemberera kuzvarwa kwaJesu. Kwanzi chimwe chezvinhu zvacho kururama. Saka kururama ndo chimwe chezvinhu zvacho. Chimwe chacho upenyu husingaperi. Chimwe chacho kugona kudyidzana naMwari. Saka Jesu vakatiunzira kururama kwaMwari. Vakatiunzira upenyu husingaperi. Vakaita kuti zvigoneke kuti tigone kudyidzana naMwari pachavo, tigone kutandara navo tichidyidzana navo. Saka toda kuti titarire zvidzidzo izvozvi. Kristu vakanyora chidzidzo cherapsodi zvitatu, chimwe nechimwe chezvidzidzo izvi chichitsanangura chimwe chezvatakaunzirwa naJesu izvi. Asi toda kuzvibatanidza pamwe chete tizvidzidze, tizvinzwisise. Haleluya. Saka tikaitarire chokutanga kwanzi kururama. Haleluya. Jesu vakatiunzira kururama. Kwai kururama kwaMwari kunoonekwa murunako rwavo, kunoonekwa mukufarira kwavanoita vanhu nemukuronga kwavo. Mwari vanoita zvinhu zvose nomazvo. Havana pavanoresha, ivo vanofarirawo vanhu, vanongoronga zvakanaka chete. Haleluya. Mashoko aya akakosha. Havana, kuna vamwe vanofunga kuti Mwari vane mhosva yavanogona kupomerwa. Mwari havana mhosva yavanogona kupomerwa, havana chitema chavanogona kupomerwa. Havapotsi, havareshi, havadyi chomunhu, havakanganisiri munhu, havana kutsveyama, havana chitema chavangapomerwa. NdiMwari avo. Kuna vamwe vanoona zvinhu zvichiitika mukati muupenyu hwavo vofunga kuti Mwari varizodai, Mwari vandifuratira. Mwari vakasiyana nemudzimu. Hakutorina chinhu chino mudzimu mweya itsvina yega yega. Asi vanhu vanoti kwanzi mudzimu wakufuratira, wakupa chironda, waita zvakati, waita zvakati. Saka vanofunga kuti Mwari vakaita somudzimu, vanogona kukufuratira vagokupa chironda. Mwari havana zvese izvozvo. Havapotsi, havadyi chomunhu, havareshi, havana utsinye. Mwari vakarurama. Kwai kururama kwavo kunoonekwa mukuronga kwavo kwakanaka, kunoonekwa mukufarira kwavanoita vanhu, kunoonekwa murunako rwavo. NdiMwari vakarurama. Asi chinofadza ipapo ndechokuti burikidza nokuuya kwaJesu, nesuwo takapiwa kururama ikoko, kwokuti tigone kufunga saMwari, tichiita zvinhu zvedu nenzira yazvinoitwa nazvo naMwari, tichigona kuva namaonero aMwari. Takapiwa kururama ikoko. Hapana munhu aigona kushanda kuti agowana kururama ikoko. Chinhu chaingofanira kupiwa munhu mahara sechipo, kutopiwa munhu, chongoiswa mumweya womunhu. Nokuti hapana munhu anogona kuita zvinhu nomazvo, kuita zvinhu zvakanaka kana asati apiwa, aitwa munhu akarurama. Zvino kururama hakushandirwi, kunofanira zvakafanana nokuti kuti mbwa igoita zvinoitwa nembwa, inofanira kutanga yaitwa mbwa. Ameno kana zvakajeka izvozvo. Munhu kuti akugona kuita zvinhu zvinoitwa navanhu, anofanira kutanga aitwa munhu, ozvarwa ova munhu, ndokuti agone kuita zvinhu zvinoita vanhu. Kuti munhu agogona kuita zvinhu zvakarurama, anofanira kutanga aitwa munhu akarurama. Kururama ikoko kunofanira kuiswa mumweya make, ndiko kuti agogona kuita zvinhu zvakarurama. Ndo zvatakaitirwa naIshe Jesu, ndo zvatakaunzirwa naIshe Jesu. Vakatipa kururama kwaMwari, vakatiita vanhu vakarurama.
kururama kwakaiswa mweya yedu. Mweya yedu ndo yakarurama, mweya yedu yakarurama. Kuda mumwe akabvunza ipi, kosei ndichizombopota ndichiita zvinhu zvisizvo? Kana ukada kungotevera pfungwa dzako usingateveri mweya wako, unopedzisira waita zvinhu zvisina kururama. Mweya wako uchida kutungamirira neimwe nzira, asi pfungwa dzako dzichizoti asi hazvigoni, munhu haangangonditoreri mari yangu zvorova. Inharo dzauri kutoita nemweya wako idzodzo dzitori nharo. Mweya wako uri kutaridza kuti achisiyana nazvo, chimuregerera. Haleluya. Chirega kuramba uchizvinetsa pamusoro penyaya iyi, asi uonekwa kukakavara, hazvigoni, munhu kuti ngoenda nemari yangu here, hazvongorova here, ndigonzi ndiri munhu akaita sei, hazvitombogoni, ndifanira kuti mumiramira chete. Wakuita nharo nemweya wako. Mweya wako wakaitwa wakarurama, asi iwe zvino wakukakavara uchitsvaka kuti uite zvinhu zvinoitwa navanhu venyama, zvekutsvaka bope panharo dzese dzese. Haleluya. Kwai chinhu chechipiri, upenyu husingaperi. Haleluya. Asi kwai upenyu husingaperi chii? Chinonzi upenyu husingaperi chii? Kuna mwana unongofunga ungoti upenyu husingaperi, unongorihwo upenyu zviendana kuenda. Izvozvo hazvinyatsitsanangura upenyu husingaperi. Upenyu husingaperi iropa revaMwari, ndo upenyu husingaperiwo. Haleluya. Upenyu husingaperi ndo hunosiyanisa vaMwari nevanhu venyika ino. Jesu ndivo vakaita kuti vanhu vagone kushanduka rudzi, vachiva veropa raMwari, vachiwana upenyu husingaperi. Haleluya. Saka upenyu husingaperi iropa revaMwari. Haleluya. Nokuti Bhaibheri rinotitaurira kuti patakaponeswa paya, kuponeswa kwatakaitwa, kana tichiti takaponeswa, tiri kureva kuti takazvarwa kechipiri. Takatanga tazvarwa nana mai nana baba vedu vepanyika pano, asi ndokuchizogamuchira Jesu, ndokupupura kuti Jesu ava ndivo vakutonga upenyu hwedu. Taita saizvozvo, Bhaibheri rinoti takabva tazvarwa kechipiri. Asi patakazvarwa kechipiri takanga takuzvarwa naMwari pachavo, kureva kuti ndo patakauya tava vanhu verudzi rwaMwari, nokuti takuzvarwa kana Mwari. Ndo patakauya tava vanhu veropa raMwari, tava veropa ravo. Vamwe vanozotaura pa vachiti tava neupenyu hwavo, asi mukutaura kwedu hatiwanzi taura tichiti une upenyu hwangu. Kana baba vachida kutaura kuti uyu mwana wangu wandakazvara neupenyu hwangu maari, vanoti uyu mwana ndowe ropa rangu. Ndo zvavanotaura kuti uyu ndowe ropa rangu. Mobva maziva kuti mwana wavo wokubereka ndowe rudzi rwangu. Ndo zvavanotaura, ndowe rudzi rwangu. naMwariwo ndo zvavanoita, nokuti vakatizvara patakazvarwa kechipiri, ndivo vakanga vava kutizvara, saka tava verudzi rwavo, tava veropa ravo. Izvozvo zvakazongogoneka mushure mokunge Jesu auya pano panyika. Ndo zvimwe zvatakaunzirwa. Vanhu vaisagona kushanduka rudzi, vaigona havo kutsvaka nzira dzokunavata Mwari, dzokutsvaka kusvika kuna Mwari, dzokutsvaka kufadza Mwari, asi kuti vagonzi vave rudzi rwaMwari zvaisagoneka. Zvakazongogoneka Jesu pavakauya. Saka iko zvino munhu wenyama akugona kuva munhu werudzi rwaMwari. Haleluya. Wagona kuva munhu weropa raMwari. Ndo saka tichigona kutaura chiti ina handirwari, handikurirwi, handikundikani, nokuti ndava munhu weropa raMwari. Vanhu veropa revaMwari havarwari, vanhu veropa revaMwari havakurirwi, vanhu veropa revaMwari havakundikani. Haleluya. Zvinhu zvinonetsa vakawanda kunzwisisa, asi hazvifani kuvanetsa. Nyaya ndeyokuti vanotarira zvavanosangana nazvo, havatariri zvinotaurwa neshoko raMwari. Ruvimbo rwedu haruna kumira
pane zvatakasangana nazvo, hwakamira pane zvinotaurwa neshoko raMwari. Shoko raMwari rinoti takazvarwa naMwari, tava veropa raMwari, tava verudzi rwaMwari. Ndo upenyu husingaperi ihwo. Haleluya. Saka ndo chimwe chatakapiwa naIshe Jesu. Chechitatu chavakatipa kwanzi tava kudyidzana naMwari, tagona kudyidzana naMwari. Haleluya. Tagona kudyidzana naMwari. Tsamba yaJohani yekutanga, yaJohani chitsauko chokutanga ndima 3. Kwai izvo zvatakaona tikanzwa ndizvo zvatinokuzivisai, kuti muve verudzi rwedu, nokuti isu tiri verudzi rwaBaba nerwemwanakomana wavo, ivo muponesi Jesu. Haleluya. Saka tava verudzi rwaMwari. Haleluya. Saka Bhaibheri richitaura pamusoro kwanzi isu tava muna muponesi, saka tava verudzi rwaMwari Baba. Ndiko kusaka tava kugona kudyidzana navo. Tinodyidzana navo nokuti tava verudzi rwavo. Mbwa haigoni kuti ndiri kudyidzana nemuridzi wangu, ndakudyidzana nevanhu. Hapana pamunogara muchiseva mundiro imwe nembwa, dzinofura nzivani. Haleluya. Munodyidzana vanhu verudzi rumwe chete. Tavavo verudzi rwemwanakomana uye tava verudzi rwamweya mutsvene. Tine zvinhu kwanzi shoko rokuti kudyidzana iro riri rinoturikirwa kubva kushoko rechiGiriki rinoti koinonia. Shoko rokuti koinonia rinoreva zvinhu zvakasiyana siyana, zvakawanda. Rinoreva kudyidzana, asi kudyidzana kwacho kudyidzana kwevanhu verudzi rumwe chete, kudyidzana kwevanhu veropa rimwe chete. Saka ndo kudyidzana kwatava kuita naMwari, nokuti tava vanhu verudzi rwavo, tava vanhu veropa ravo, tava kudyidzana naMwari. Mwari havachisiri kure kure nesu. Hatichanetseki kuti tosvika sei kuna Mwari. Hatichararamisa vanhu vasingazivi kuti Mwari munhu wakaita sei. Mwari ndiMwari vatinodyidzana navo. Mwari ndiMwari vatinofambidzana navo. Mwari ndiMwari vatine ukama navo, tinotaurirana navo tichinzwisisana. Kuna vamwe vasingadi zvekutaura nedzimwe ndimi. Izvo zvinongoitwa navanhu vasingazivi kuti vava kudyidzana naMwari. Vanhu vanoziva kuti vava kudyidzana naMwari vanoziva kuti zvakakosha kutaurawo uchishandisa mutauro waMwari. Haleluya. Uchitaura uchishandisa mutauro waMwari ndizvo zvinoita vanhu vanodyidzana naMwari. Mutauro wedu wangu waumwe chete. Ndosaka takuti patonamata vanhu venyika ino havachatinzwi, nokuti hatichaverengerwi kuboka revanhu venyika ino, taakuverengerwa kuboka revaMwari. Ndosaka mamwe mashoko atinotaura asinganzwisiswi navanhu vapano panyika. Haleluya. Munoona, ngatimboti une shamwari yako. Shamwari yako iyi ngatimboti inobva kuChina. Kana ikazenge yachisangana navamwe vanhu vokuChina, ichatanga kutaura nechiChina, mutauro wechiChina, wekuChina. Iwe uri shamwari yake hako, asi panguva iyoyo unenge wangotarisa, hauchazivi zviri kuitika nokuti vakutaura chokwavo. Haleluya. Vakutaura iwe hauna kana chimwe chaunonzwa. Ndo zvatinoita. Kana tikati ngatinamatei, vanhu vanotizwa takutaura nedzimwe ndimi voti vanhu vanopenga. Aiwa, hatisi kupenga. Tasangana naMwari wedu, tinodyidzana naMwari wedu, saka tinotaura nomutauro umwe, nomumwe mutauro. Saka ndo zvinhu zvitatu, zvimwe zvezvinhu zvitatu zvatakavigirwa naIshe Jesu. Vakatiunzira kururama. Takapiwa kururama uku sechipo. Ndo saka takugona kuita zvinhu nomazvo. Takapiwa upenyu husingaperi,
kureva kuti takaitwa vanhu veropa raMwari, tava vanhu veropa raMwari, tava vanhu verudzi rwaMwari. Ndosaka tisisavhunduki Satani, ndosaka tisisavhunduki mweya yetsvina. Tava vanhu vakuru vanorema. Chechitatu, tava kugona kudyidzana naMwari. Nokuti tava verudzi rwaMwari, tava kugona kudyidzana naMwari. Mwari haachisiri chimwe chinhu chatisinganzwisisi. Mwari tava verudzi rwaMwari, tava kudyidzana navo, tava kunzwanana navo. Zvavanoda tava kuzvinzwisisa, tava kugona kuzviita. Haleluya. Regai ngonamata munamato. Iti Baba vandinoda, ndinokutendai. Ini ndava werudzi rwenyu, ndava werudzi rwaIshe Jesu, ndava werudzi rwaMweya Mutsvene, ndava muMwari, ndinorarama semuMwari, upenyu hwangu hwava hwevaMwari, ndava kuita zvinhu zvose nomazvo. Haleluya. Ngatinamate tichingotenda Mwari, ndichikunyengetererai zvekare. O baleso drak yamali pronda libra zonte mashiga dransi alistraka brodera mareto makiria straka brojilia kanzelobra kashta magiboria. Baba, ndikutendai ndokurumbidzai, nokutendai nokuda kwezvatakaitirwa naIshe Jesu. Vakatiunzira kururama, vakatiunzira upenyu husingaperi, vakaita kuti tigone kudyidzana naMwari. Nokutendai tokurumbidzai. Tava vanhu verudzi rwaMwari, tava vanhu veropa raMwari. Saka tinokurira zvose zvatinosangana nazvo. Hapana chinhu chichatikurira panyika pano. Mweya yetsvina yakutidedera nokutitya, Satani wakutitya, nyika ino yakutiremekedza nokuti taakuzikanwa nezita raJesu. Tisu takamirira Jesu panyika pano, tisu vanhu verudzi rwaMwari, daro tichatonga nokusingaperi. Baba, tinokutendai, tokudza zita renyu, tonamatira muno muwananamata nayeko zvino. Tinamata kuti chokwadi ichi chimwirire pfungwa dzake, agone kuchishandisa pakurarama kwake, kunyengeterera vose vasiri kunzwa zvakanaka iko zvino. Chimira saJesu chirayira marwadzo iwayo kuti abve varayira zvirwere izvozvo kuti zvibve mumiviri yavo, tachiona hufe bude mumiviri yavo. Zvose zvisiri kushanda zvakanaka zvitange kushanda zvakanaka. Baba, ndinokutendai, varayira kensa dzose, nhuta dzese kuti dzibve mumiviri yavo. Soro isingaperi kurwadza ndinoirayira kuti ipore, ndorayira misana inorwadza kuti ipore. Baba, ndinokutendai. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Ngatisangane zvekare mumusvondo munouya, asi morangarira musi wechitatu manheru tichipinda muchina, ndo patiri kuvhara gore, tichivhura gore rinouya. Dzikrisi vachange vainesu vachitiudza shoko regore idzva ratiri kupinda mariri. Haleluya. Saka kuti munge makatiteya, sakupai shumiro iyoyo ndogona kunzwa nokunzwisisa kuti gore ra 2026 gore rakamira sei. Vane vakuropafadzei, sangana zvekare shungu iyoyo zvinoita. Sei hatisati tapedza pauimba tichimbidza Mwari, uyezve kana wanga usina kuzvarwa kechipiri takazonamata mimwe ndokuzvarwa kechipiri. Amen. Ndakasikwa nemufananidzo wenyu, ndinoraramira kukufadzai. Umba mudumu
kudalwa nezita renyu makanita ishe weropa renyu ndinotenda ishe wangu ndinotenda ishe unondikoshesa ndinotenda ishe unondirangarira ndinotenda ishe unondikoshesa ndinotenda ishe unondirangarira ndakasikwa nemufananidzo wenyu ndinoraramira kukufadzai ndakasikwa nemufananidzo wenyu ndinoraramira kukufadzai ndimi mambo wangu muneni nasi nokusinga peri ndimi mambo wangu muneni nasi nokusinga peri muneni nasi nokusinga perishe muneni nasi nokusinga perishe ndakasikwa nemufananidzo wenyu ndinoraramira kukufadzai ndakasikwa nemufananidzo wenyu ndinoraramira Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu, kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 166 928 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*6*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata paWhatsApp
paradhiyo, payoutube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.